ndotarisa kuti tiri muchipinge inoitwa VaOwen Dhliwayo, ndiri mugari wemuchipinge uyezve ndichishanda neboka rinonzi Vemuganga FM. Vemuganga FM sekomiti radio station yakakosha pakuti inotepfenyura mashoko anoenderana nenharaunda yaanenge achitepfenyura. Community radio inobatsira nekuti inodetsera nekuti kune dzimwe nzvimbo dzaidzisikasvikike nemastation atanga takakura takajairira anonziwo manational kana commercial radio stations anga asikasviki kune nharaunda dzekumapeto-peto enyika. Asi secommunity radio inoti inenge iri ikoko kunharaunda ikoko inokwanisa kuti vanhu vanzwiwo mashoko ezviri kuitika munharaunda uyezve zviri kuitika munyike nekunze kwenyika. Chakanakira zvecommunity radio station ndechekuti vagari vemo vane yanonzi pachirungu element of ownership pane zvinenge zvichiitwawo pa nekuranwa nekufambisana kunoitwa community radio station. Tichidazve kuzotarisa kuti sezuva ranhasi reWorld Radio Day tinorikoshesa nekuti rinoita kuti vanhu vazive kuti chinhu chinonzi radio chinobatsira kufambisa mashoko, chinobatsira kudzidzisa, chinobatsira kuti vanhu vagari vari informed, vagari vachiziva nezviri kuitika, uyezve chinobatsira kuti vanhu vawanewo pavanoenda vachinotandarira vachitaurawo zvinovabatsira, uyezve pachiitwa kana talent identification. Uyezve titori nemwana akazotoonekwa nekuti aiwanika achitaura pavemuganga FM achitaura.